ku website Buda Mama Lulu iskrimora Mama Lulu kungese uitata tomujaira nekudomoka Krimora enda ku website ava vekupa vanhu motava zvotooneswa muno munyika yezimbabwe ka vanhu achatodi kushanda vanhu vakutongopemha wani ukauya nesikiri rekupemha naro remapamba iri vanhu vese vakutozvinyora nyore matumbu honai uyu it's huge, but behind every successful man there's a woman. Mama auxilia, Mama Idi, Krimora, Mama Idi, vada kupiwa maruva avo. Not forgetting, mofuma kuti dei Lulu aiudza madzibaba Wicknell kuti aiwa mota dzakwana. Handisadi kuti upe vanhu mota, dzaibuda mota. But mota dzikuramba dzichibuda. Mama Lulu iskrimora, Mama Lulu.